no roofs at all on government SADC villas 48 hours before summit, despite millions paid Italian contractor. Azviperi mushe mureZimbabwe zvonzi mamiliyoni akabuda akanobhadhara akanonzi ava vakomana mavillas mumakomplete mumapedzi, but panapa to our surprise 48 hours summit isati yatanga, yakatotanga summit but the 44th isati yatanga musi Saturday zviri kunzi aiwa mavillas hana maroofs. Sana mina mashuka buda nyogwa muzana ndo subscribe ole kuti na on the bell icon. Taona wana niki mangwana vitara mashuka kuti aiwa ma preparations SADC summit apera, but izvezvi to our surprise ma pictures ari kutendera zvichinzi aiwa mavillas hana maroofs. Panapa pane nhayo inobuda kanyogwa muzima yakanzi the diplomatic village situated a kilometer east of the new parliament in Mount Hampden was supposed to be a showcase of Zimbabwe's development and hospitality. The government contracted an Italian firm to build 18 luxury villas, specifically for VVIPs and VIPs attending the summit. However, construction delays have left the project far from completion, with some villas still lacking roofs, let alone finishing touches like painting and finishing. The Information Development Trust reviews panapa mashoko ari kubuda zvinzi aiwa 48 hours vakomana mamillions akabuditsiwa kuri kuona kwa mavillas asati akompletiwa. Ameno zvotidze mafungiro enyu muchirelata nemashoko aita kuonana nemamwana achiti aiwa ma preparations for the SADC summit akapera, panapa tangomira kuti mahead of states vakomana vari muSADC block vachingopinda munyika yedu. Tudze mafungiro enyu muti kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa pinda comment section medu, musaona subscribe, like and turn on the bell icon.